what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe manya Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Pane here imwe nzira yatingashandise mukuchengetedza nhoroondo yehondo yerusununguko. Hongu kugara pasi nevarwi vehondo yerusununguko votaura pavakafamba napo isu chedu chete kutevedza matsimba avo. Izvi zvakakoshera mhuri yeZimbabwe kuti izivewo kuti gamba ratigere naro pazuva ranhasi ndiani uye basa ravakaita mukusunungura nyika ino rakakosha nekukura zvakaita sei. Nekudaro chirongwa chatiri kufambira munzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika uko kwatiri kutaura nana baba nana mai vana sekuru nana mbuya vana mujibha vana chimbwido vakasungirwa zvematongerwo enyika kuti vasiyewo vataura nhoroondo yavo. Kana makasununguka muchidokwairirawo zvakare kusiya nhoroondo yenyu, tibatei panhamba dziri kubuda, tinoronga touya ikoko togara pasi totaura nemi. Nekudaro pazuva ranhasi tashanyira rimwe gamba rehondo yerusununguko uko kwatati aiwa regai tiuye ikoko tigare pasi mutaure imimi muchiri vapenyu nekuti chinofa mutumbi kwete mashoko amunenge masiya mataura. Izvi zvinozoitira kuti zvishandiswe nemagenerations to come. Regai titaure nababa vatigere navo pazuva ranhasi tinzwewo kuti vakafamba sei. Baba makadizve? Tiripo makadino henyu? Tiripo izi kuri sei kuno? Kuno kuri nani? Naro zuva? Tinaro. Anditika? Ndizvo. Taona vazukuru vachitokonyora makakohwa? Tikutokohwa. Anditi mwewo mutokohwa? Tikutotanga. Anditika? Aiwa ndinotenda. Nzvimbo ino inonzi nzvimbo yekwani? Nzvimbo ino mapurazi. Ino tunoiti Brian Farm. Okay. Anditika? Road yamasiyeyo kuside uko. Maplots. Anditi? Yanonzi Kanyurira. Kanyurira. Anditika? Aiwa ndinotenda. Baba regai tidzokere sezvo mataura kuti kuno kwa mapurazi. Ndiko here kwamakazvarirwa kwatingati kune rukuvhute rwenyu? Kwete. Kwete. Kunoko kungotiwo kugara kugara kuita vamwe vachinzi vari kupiwa nzvimbo dzokugara. Anditika? Ngatidzokerei kumusha kwamakazvarirwa kune rukuvhute. Ndekupi uye mhuri yamababa venyu vachinzani makamira sei? Baba wangu ainzi romuhondo ainzi Moses Chanakira. Rekuberekwa kwavo vanonzi Tapera. Tingati Tapera Muchayangoma. Muchayangoma. Kuti vakuti zita rababa wavo. Kumusha ndekupi kwamakaberekerwa? Kwandakaberekerwa ndichiberekerwa ndakaberekerwa muno. Sezvo vanoti handichazivi pamadhara matauro yavaiita. Hakuzi kumaundare ndakanoteera mai wokubereka baba. Asi isu tinobva kuSouth Africa. Okay. All right. Anditi nzvimbo zita rekuberekwa baba vachikuberekai makapuwa zita rekutani?
zita rokuberekwa ndakapiwa rikunzi Sinoto. Sinoto. Asi vamwe pachishona vaiti Chinoto. Chinoto. Anditi mumhuri makaberekwa muri vangani? Mumhuri ndikati 7 nevamwe vatakazoberekawo tabva muHondo. Anditi ka. Muchikura baba makakurira kupi? Makatokurira South Africa, makakurira muno, makakurira kuMount Darwin, kana makakurira kupi? Kura kwangu kwandakaita ndikati ndiri mwana mudoko ndo pandakajoina Hondo. Okay. Makaijoina muchigara kupi apo? Apa ndakaijoina ndichibva Mount Darwin. Mount Darwin. Si Hondo yacho ndakaijoina riri Hondo yeFrelimo. Anditi. Kana muchitaura kuti makajoina Hondo yeFrelimo, masoja eFrelimo akauya kuMount Darwin here, imi ndimi akaenda kuMozambique here, pakafamba sei ipapo? Pane zvakanga zvichingoitikawo tiri muborder chaimo. Tiri muborder chaimo takabva vakatanga kuuya makomrades vasati vauya. Vakatanga kuuya makomrades vabereki vachititi tisechi tinovapa chikafu. Taisunga ngoro tichibira nadzo mheri kwanana Nyarugwe tichivapa chikafu. Right. Saka ndo pandakazobva ndasvedzawo inini ipapo kubva ndaenda kudero saizvo. Igore ripi ramakatsvedza here? Tokutaura kuti end of 72. Yes. Okay. Yeah. Musati matsvedza makomrades aya amaipopera ngoro muchina nechikafu muchinovapa, ndana komrade ani kana muchiri kunyatsorangarira? Makamarada. Okay. Makamarada. Makamarada. Zviri kugarisa kwatazoita nawo zvinhu zvedu zvotasezvotitambudza. Right. Pana kamarada Gustinho, kuzita kamarada Zeka, kamarada Nguvayarebesa. Nguvayarebesa, asi ndikagara pasi ndinozviranga. Saka aya makamarada achiuya kubhodha uko achipinda muno kuZimbabwe, aiti ari kuuya kuzotsvaga chii? Nekuti Hondo yeFrelimo yairi kuMozambique, chavainga ndisu taenda ikoko vanga vasingauye kuno. Okay. Saka maitobopa ngoro nekutokrosa nekuda kunovapa ikoko. Saka muchitsanga kusangana navo ndopa vakati mukomana hande Hondo zvakafamba sei? Ipapo ndikati ini ndakatanga kurota. Ndakatanga kurota ndichiridza pfuti ndichibata maIK and so forth. Saka pandakazononosvika nevamwe vangu vaitanzvanzi vai wasimborota vai ndaitosimbonyora ndichipfudzirwa ndichimbotorwa ndimaticha. Tavavona. Saka hande ikoko pandazoenda ikoko. Taenda ikoko kubva ndamboda kutsanangudza nomufaro futi ndinoiziva. Saka munongozwa security yevakomana vaya anzi kubva vambonyangadika kubva vazodzoka panditi futi. Saka ndanga ndichiita zvandanga ndichiwana muhope zvokuridza ndikati aiwa pfuti yenyu haina mabara. Ndopakatanga nyaya dzekuti tisawirirane. Vazotora iye akanga isinawo mabara. Yanga isisinawo mabara. Iyi pfuti ndairidza usiku
ndikangoti pavhiki ndagona kuridza kana katatu kuhope. Saka vadaro saizvozvo vanga vandifungirawo zvimwe zvavanga vandifungira kuti ndiri mutengesi. Right, kubva ndazoenda kudete kunana kamarada kagogoda. Ndasvikako ikoko ndo pandakatanga kutrainiwa. Ndatrainiwa ndapedza kutrainiwa kudero ipapo chamboti rove hondo bichana zvikaidzano uyu achiri mwana mudiki stereki. Apa mamuchurova nemaputukezi? Itairona nemaputukezi. Zvikanza uyu achiri mwana mudiki stereki. Mamene wakuri mangani? Ndopfungedzana nanga ndiri kuma 14 nokuti kana pachitupa changu haazi ndiyo makore angu. Ndamuma 14 years ikoko. Right, ndapedza paibva ndaenda kuTanzania kuna Chingweya. Kubva ndava nokuzorwa futi muno intake yapinda muno mufront. Makamarada akati uyu mwana mudiki hanga chimuendesa kupi kutraining. Tamborova ipapo. Right, pandanobva kutraining. Saka kutraining makaendeswa kupi? Kuna Chingweya. Kuna Chingweya. Tanzania. Ndazobva imomo ndapinda muno mubhataru wahondo. Kubva ndakuwara gumbo. Apa makauya makubva kuna Chingweya. Makanotraina sefrerimo kana kuti semuza? Comrade ndakazotrainwa pamwe regai ndifambe nayo. Nyaya yacho. Ndasvika ndatrainiwa ndapeta pa mukati. Pandaiswa nzvimbo inonzi area district Maruvenya. Inonzi chikembi yedu yanga iri Chiswende. Right. Tabva ipapo saka ipapo ndopandanga ndina kamarada ndakazonopiwa kamarada wandaishanda naye ainzi kamarada Kagandi. Akafa gore rapera rineri. Pabva ipapo kubva ndanzi ndasiya pandakapfurwa gumbo iri amunoona iri. Right, ndapfurwa kudero kubva ndaenda kuchipatara kuya chibva paya kubva ndanzi ndo pandakatanga kuonana nababa wangu. Mosi Chanakira. Ndamuona kuti vanga vachienda kutraining. Saka ndauya paya. Saka panga pane inini nemamwe makamarada anenge 4 or 3 handichanyatsoziva musha asi 4. Chinzi ava ngavaende kupi? KuZimbabwe. Pataketwa paya panga pana ndajamba futi. Tiri imomo ndichinonopareta kune nzvimbo inonzi Nanakasimba Mndiro. Inonzi Kadunje. Ndopa takasangana na Comrade Kumaro, member ya High Command. Right. Vapfurwa. Tisakazwa rescue ipapo kuti vaende kupi? Zambia. Shuga hii. Ndinoti pakumwisa mvura kuoma mukanwa. Ndizvozvo. Na Comrade Kumalo kabva ndanovaisa kwekwe takazodzokera murodi. Patakazonozoketwawo isisu chinzi endai. Takatakurwa pasaiti. Svika chinzi nyaya mission yenyu muri kuendera kuZimbabwe.
Ndakuona kuti vanhu ava vari very smart. Vane bhutsu chichi, isi tanga tisina bhutsu. Vari kurwa hondo here zvishwa-shwa. Muzotitsanangudzirawo kuti zvakamira sei. Saka bva tazongodzi musi wachonayo neSamura Machel vasvika zvikachinzi right kubva apa kusvika apa ende munogara uko pataita saizvozvo tanogara kuenda ndo pataipiwa politics dzedu dzechisango idzi. Hatidi kuti unozikwana kuti uri kamarada. Irwa hondo uri ikoko wakabera zvakadaro. Right. Infantry. Ndiyo yandanga ndadzidza kwandanga ndaenda. Kubva tapinda muno. Vandazo Wakapinda nekupi? Apa ndakanopinda neapa kunonzi Ruangwa. Ndabva ikoko handina kugara nguva refu. Vandapfuurwa futi. Ndadzokera panzvimbo inonzi Chifombo. Ndadzokera panzvimbo iya ndanga ndakutsvaga manje nekuti kurwa kwedu masoja efuremu enenge yaita mint regular warfare. Saka unzi papa akomana vaya vanenge vaenda. Ndabva ndaona kuti ndizvo zvandipfurisa izvi. Right. Ndabva ipapa ndikanobvisiwa mabara yangu 2 yanga iri mugombo. Ndakapinda nekoko. Ndabvisa mabara aya ndikati apa exercise ndikandonogara kwa Herbert Chitepo. Ndazobva ikoko ndikati no inini chiregera ndipore ndiri patraining yokusaidi kuno kuti ndanga ndanzwa nokubvunzwa mubvunzo yakasiyana siyana. Wakambotrainwa kupi? Asi usati watira nokuti pano vamwe vaizokwanisa kupromotwa kuita maprovincial commander vasina kuenda kutraining. Ini ndaingonyepa-nyepa ndichinyepa-nyepa kudarisa izvozvo. Saka ndobva ndawana mukana iwoyo wokuenda kuMugagao Training College. Ndakaenda vananotrainwa 75mm Queries rifle. Ndapedza training yangu yapo ndaisimborapiwa kunonzi kwaiva naComrade ainzi Bazooka. Isiti Iringa nzvimbo yacho ainzi Iringa. Right. Kusvikira vanzi ngachienda kuKongwa kurest camp. Vataenda timu yedu fanga tanga tiri kuma 100 something. Tasvika ikoko tanga tichifungidzira kuti tiri kunonogara. Panga pane imwe training zvekare yanga iripo naMajor Saidi ndiye aiti trainer ndo muno muAfrica. Nzvimbo kacho kanyika kacho koda kunditiza futi. Ava vakaita kuita semaIndia. Handisi nyika ndepi kweyo. Mari? Thailand. Muno. Muafrica. Pano padhuze East Africa uko. Inonzi. Not Ethiopia. Ndanga ndazvifunga kudhara. Ndaita zvokunyora zvaendererukira. Right.
Somalia. Okay. Major Said aibva kuSomalia. Ndiye akanditraina zvekare. PaMugagau Training College ndanga ndatrainiwa 75mm at Queries Rifle. Ikoko mandatrainiwa futi the same gun. Right, tapedza ipapo. Takaita 6 months or chichasive. Kubva tazobva ipapo vanze chiendai kuFrandi. Vatabvako kubva tauya muZambia. Tapinda muZambia muya. Right. Gumbo rangu ranga risiri kuita zvakanaka. Especially apa pandakatsemurwa apa. Apa. Pakatsemwa kuti zvigunoko. Vandazoti mirei ndiri ikoko. Mire ndiri ikoko vatanga gwengwerere futi yandanabadza. Tapandukirana. Yava tasungwa. Taendeswa kunzvimbo inonzi Mboroma. Tikanogarako. Tikaita futi hovyo futi kuMboroma kuya. Nana Dzinashi Machungura. Chief of Operation vanga vabva. Vanga vapinda muRusaka. Mumwe wacho ari marume wadzana. Kubva tapfurwa futi ipapo. Ipapo handina kukwara pakapfurwa member yeGeneral Staff yanga iri padhuze neni. Tazobva ipapo. Vainzana vakapfurwa. Handichaziva. Asi munin'ina wake ariko mupenyu. Saka zvabva ipapo takazobva pakembi iya tanga takabatana Frelimo. Frolies neZebra. Okay. Right. As Samueda was Zebra and Flores were at the one side. This is the take but and then ipapo vangari matrend tangati vashoma sereketa vanhu vanga vakatokwara. Okay. Ma20. Nana Comrade Tamai ngatoti sina gumbo. Kubva tazonzi taona Comrade Muzenda vauya zvikachinzi zvemuZambia hatichadi takuenda kuMozambique. Kubva taita sei zvikachinzi tienda paairport. Taenda paairport taona hatautokwidza mudege nemasagudhi edu iyayo. Tasvika Mtete ndakangorara 1 day. Mangwana acho ndanga ndatonyorwa zita rangu. Kunzi ndiri kuti ipapo renge yanga ndinayo time iyoyo ndanga nditi detachment logistics and supply. Tofamba mangwana tiri kuenda kuZimbabwe. Right. Ndakanopinda nemuNehanda sector. Inova iri inei Nehanda yacho. Mandiri muno. Tabva ipapo ndikazobva ndapfurwa futi imomo ndiyo shedi yangu iri papa. Ndadzorwa Korea. Ndazobva ipapo pandaiswa muChaminuka sector. Ndaiswa muChaminuka sector muya ndanda kuchengeta material.
tichichengeta material kudaro saizvozvo. Pakauya hondo, Tembwe isati yavapo hondo yacho yakatamba 24 hours tichirwisana nawo. Takasangana TPDF, Tanzania Defense Force, Frelimo, mazana vanhu vandaitoshanda nawo tichipa vanhu uku. Chimira takadaro saizvozvo ndakapfuurwa futi kubva ndazoenda kuSeville General Hospital Mtete. Ndakadzorwa futi ipapo ndabva ikoko. Ikabva yazouya futi muhondo, vakomana vedu vanga vabva. Pana member yeGeneral Staff, Sectorial Commander Padziri Goho abva mufront. Auya kuti tichivapa material, hondo bva yatanga. Atanga kubva kuSeine kusvikira Manheru. Patabva ipapo pataenda kuSeguranza. Tabva kuSeguranza ikoko kubva vatiteera futi mabhuni aya. Vaita hondo futi nesu. Takabuda tese. Takazongopesana tanga tadhakwa manje. Nana Comrade Goho. Comrade Goho ndakaona vari mujecha noti nyaya yakatiuraya yakazoraya member ndikuda kufunga zita rayo, member Secretarial Security and Intelligence. Akazofa taurayiwa nenyota kuti kubva ipapo kwabva kwatabva kunonosvika apa paSeguranza mvura hatina kuona time yekunyatsomwa mvura nokuti tichingogara ndiye Goho futi kanzi hey hatibudei panapa pane vanhu vari kufamba samweyo apa wanga usiku apa tanga taneta apa tanga takuda zvekufarira kurara hatimukei kubva tangoti fambe tichingonosvika moyati wabva taudza kuti nokuti ino yanga iri kembi yedu iyi makamarada yanga iri mberi. Tichingosvika ipapo hondo futi yatanga. General Staff uya ainzi Comrade Makwarimba. Okay. Right. Akafira ipapo hatina kana kuzongo hatikati akafira ipapo. Hatina kuwaona kwete one. Wanga wakawanda. Asi takakwanisa kubuda, vandakaona kubuda ndi Comrade Goho neni. Saka takunonofamba tanga tama 1-1. Tama 1-1 paya. Defense Force yeTanzania ichitoti tsvagawo kuti tirachi mvura kusvikira inini ndakasangana namwe mai apa ndanga ndaanzwa ndi time yacho handamboizivi kuti yanga iri nguwai. Funga nana Goho ndakazoona wapinda mumotikari muTPDF Tanzania Defense Force truck. Ndava namwe mai apa mumashuromu tanga tichimwa weti. Funga takaita 2 days tichimwa weti. Taona namwe mai tanga nechigubhu changu chemabhenekura. Kati mai ndisirewo weti umu ndimwe. Vakaisa weti yavo mai anga nekamwana. Vari kutotizawo honda mheno isi tanga tatova nedzungu apa ndanga ndaona chirodhi chichingoendawo saka ndaingoteverawo kubva ndano mvura paya apa ndanga ndane dzungu ndanga sisazivi kuti kanjani. Ndakazoona ndabatwa paya muromo uyu watovharika pemvura topiwa mvura ndesemomo vataenda kuSongo Kabrabasa. Tasvika Songo Kabrabasa kwanga kuna marodzi ndi aishandira kumagetsi kuya. Saka ndiye aichengetedza mamakomrades changa kutori nechipatara chedu futi ikoko. Marodzi pataiswa kuchipatara kuya
ndarara mangwana ndinochokwadi kuti yanga yava manheru kudero saizvozvo ndakabva ndatarisa pasaidi pangu pamubhedha uyu munhu yazi comrade Chef Go ero matasa Chef Go zvikanzi kati panapa tiri kuona pano varungu tikutaura pasi pasi asi tabatwa akasi kuti tava kuRhodesia zvikanzi aiwa maputukezi kati maputukezi zvikachidzi tiri muno uchamuona comrade Rhodes right tabva ipapo ndakazomuona zvishwa manheru matakutanga hatisati ane simba unzano kanjani macomrades tiri right sakanaka tafamba paya kubvanzi chimbobudai tainogara pamba pamaRhodes ndopataigara musongo kabrabasa tagara muya angari MP muno makafa pawedzapo akashayika iko zvine zvahapo right tagara funga takaita nenge 5 days zvikanzi chiende pachitima ndopanga pane camp yemakamarada ne Tanzania Defence Force vandasvika vai tichida kuti nyaya yanga yakuti netsa ndeyepano pahuro tanga tisajesadza weight iya yakanga yatikwadza apa tese naiyo comrade Go wacho tikangoti tese timu yedu yese tanga kubvunzana tichipuwa porridge tanga kubvunzana ko Chef Makwarimba akafamba sei nokuti ini ndakaenda kumavirira ivo vakasara vari kusaidi anga rina comrade Go akati handichanzwisisi handina kunyatsoona kuti vafamba sei no pamwe vaenda kutete kana kuti kupi hazvina basa regai timbogara takagara pachibawa mishonga chibawa manjekisheni pachitima paya kusvikira nzi takuenda kumusha matichidzokai bva ndadzoka pandakadzoka paya ndine chokwadi panga pane imwe hondo futi yakaita seiye kuZambia yanana Badza uku kwangana na Josto na uya watakaenda naye kuZambia uya comrade Dzinasha Machungura hanzi vapanduka futi uku vautoda kutoronga kunzi endai mubatai Dliwayo ini ndikanyora tsamba ikaenda yakasvika shuwa kuna Dliwayo akabva auya ndikati Bruru asi akazouya vaya macomrades atainzi vapanduki vaya vanga vatobatwa ndikati chef yanga member general staff nyaya iripo muri kudiwa uku asi uku nyaya yekuZambia iya inenge yabuda futi muno mutete ndikati asiendai muri kutodiwa ikoko naComrade Sheba Gava vakaenda vanosvika ikoko ndiwo mwedzi wandadi
vandapromotwa iditi kunzi endai kupi, enda kuchitemple sector kuti vati yanga Manicaland ndiri logistic iri member yegeneral staff. Tokuenda uko tozonzwa kuti hondo dzedze dzadi zita ikoko, tozonzwa pane baba munini waRex tichafa vanga vatungamira kudhara. Saka patakasvika isisu takazongoratidzwa chete kuti pakaita hondo pano. Saka idzi square chandatanga kuona kuziva semunhu wandakatrerwa naye pamugagawo ichuma. Tikati ichi ndikuti square iyeyo akaroora akaroora mwana wachamaduka. Saka sisi kugara kwedu ndimosamba chivanhu unosvika unonzi ndibaba ndimai ndichichi. Saka ndakatakira kwakuonawo kubva kuno. Vasvika ipapo mandazo tadzoka akati mafriends nababa wangu vandavataura akati ano comrade Sekuru Square vakashaya pavakafira ndakapaoda. So tikana pandakauya muno ndikataurira yaiva member high commander ndabva kutaura panapa Rex akashaya pakati muchida handei kunoko wanga kubuda mudzimu kufamily yavo. Ndikati handei ndinokuudzai pawakadi paakafira. Havana kuzokwanisa chidza ticharonga havana kuzokwanisa kudi kupinda ipapo. Saka tiri ikoko zvekare ndakazonodzorwa kupinda muno mune under sector futi tiri muno neunda sector taitooperata kwese kudana chweshe nezvimba nemuno matiri muno mapurasi muno tachioperaita kudaro saizvozvo kubva pawe yatsamba yakandiona ndiri pamine pane mine iri samwe apa zita chindikuti shaya asi mine hombe iri pano apa zvikanzi uyai muzotora reinforcement. Tisati tanotora reinforcement ndisu zvataita zvokucheka nzeve mutengesi ndokucheka muromo mutengesi. Maripotsi yayo takanoenda nayo Mozambique mashefu edu. Ini ripoti yangu ndaiisa pa1 commando ndopandaisira maripoti yangu. Tikauya pai panonzi annual reports uyai mande maripotsi epagore. Saka ndaingobira makomrades anga asingazivi kuti ndiri kamarada. Tosvika pamba ndo nyaya iripo takazoedza yabuda hakuna mutengesi achachekwa muromo. Ndini ndakaisa information iyoyo. Hakuna mutengesi achagurwa nzeve kana kuurawa. Wese anonzi anotengesa ngauyewo. Tikabva ndati ripoti yangu yayadi yaita zvakanaka. Saka vese vanonzi vaitengesa taitakura kubudikidza naKarikoga
yanga iri provincial security weZANU-PF Zimbabwe yasununguka. Takamuendesa Mozambique. Makomrades achiti chichi katiuraya yangu vana vanhu vatinetsa ende sure comrade anenge aneta kubva kuseni achimhanyiswa nendege kusvikira manheru wozoona kuti mutekesi wacho ndouyu chokwadi zvanga zvigoitika chete kungotiwo isisu ibasa tichivaudza kuti hondo macomrades vari kurwa chaizvo pasiri pokuti vari kumbotamba. Majini amuri kuonawo inini ndapfekawo jini. Tinopasa mashops. Tine masupporters edu vanotitengera nhumbi idzi kuHarare vachiuya nadzo ipapo. Tikupai umwe wakazo nanhasi zvichikundirwadza ainzi maGreen. Kana Chief Kumaro member high command inomuziva maGreen yeyo yakasvika shopu yake kuparara kutanga hondo tichipfeka shopu iyoyo tichidya imomo tichiita sese asi akafawo shuwa akafa. Hazvina kundifadza nanhasi kanawo kuti tiendewo paari mombe uya akazobuda akatiza pamba pake panga pari padhuze nefenzi yebhodha akaenda Mozambique akazodzoka zvakanaka. Ndiro ranga hapana akaoparetera nehanda asingamuzive maGreen. Right. Tanga ndava panyaya yetsamba kuti uyai mutore reinforcement. Sure. Ndakaenda kundotora reinforcement yedu pamukumbura tobva taenda kuchitima tikaona reinforcement yanga iri 500 tikaitora tikauya nayo. Saka kwanga Comrade Perens Shiri pavakauya havana kupinda mukati vakati tada kuvhara Pesentini sector inova sector yatakambotadza kuopareta nenyaya yemazibra yanga isingaopareteke. Maiti mukurovana pache zvenyu uku enemy yakuuya inyaya iyoyo aina kutiitira zvakanaka. Saka chef kubva vanzi Kapenga ndiwe sectoral commander wekupesentini. Ndisati ndatora reinforcement iya ndakatora reinforcement iyaya Pesentini yanga vatoenda ini ndanga ndakuda kubuda neapa. Saka ndabuda nepaMount Darwin ndo pandakazosangana kunzi muzatana chef mutsva kati vatasvika paipaya asitsenzi vake Perens Shiri hatinaye ari kutoshandira kumaovet uko. Zvavapo munofanira kuti mugamuchire. Ndakaenda ndichibva kumapurazi yoMount Darwin aya ndichigonana mazita acho ndiyada kungondinetsawo. Mandasvika bva ndavaona
ndavawana kubva ndipa ipapo ndichisvika zvikanzi right tauya nema 82 ndichivana ndichef Penance Shiri ndo chef wanyowani ndo provincial commander Munyowani. Okay, right. Apa anga apinda musi iwoyo manhere yacho iyayo mission iyo kubva ndaipiwa tatakura kuna anogona eminente vamwe vacho vanga varipo vanga vatotonzirawo mamwe mareinforcement kunzi mission yandiri kukupa sarudzai ndeyekuti unonobhomba Mount Darwin. Ndoda kunzwa kuti pasare pasina kana chinhu paMount Darwin camp kubva police nearmy ndikasaruta tikazvakanaka tipei pfuti dzacho tione habva tapiwa takapiwa ma 82 3 4 82 60 millimeters panga pane 3 tafamba chikwata chenyu ipapo chemishini iyo mami nemakombridzi api yes ndanga ndine akashaya comrade ndonditiza semuchitina mabhunu angari detachment commander wokudande apo tanga tiri muchesa mandakapirwa mission iyi umwe wacho ndichazive ndanga ndine masitsenzi anguwo umwe wacho wakafa muhondo imomo umwe wacho ndakazobuda nawo muindependence akazofirawo kwanana Gweru nechirwerewo ichi saka taenda takafamba kubva ipapo munokaloyana takafamba takavasiya ipapo takafamba tasvika paipai tikati right akomana kembi iyo takutanga iwe gun 1 gun 2 gun 3 right kana ndaridza pistol fire mabhuzi ako aya mabhuzi tanga tinayo mama yacho takazoyatorawo murodhi imomo mataka takachengetesa yaisvika kuma 200 mabhuzi iyayo tafamba tavapa mapozisheni aya pistol pwa mudenga zvakaoma zvehondo izvi hapana kana pfuti 1 akatera pfuti dzatapiwa dzanga sina mafiring pin akomana chef uyai kundondosvika tesa ndikati pinza tione bhuzo owa girgichi hapana bhuzo ari kusena provincial commander akandipe misheni ndipfuti hombe dzatinoti shuwa Darwin yachatetunetsa tinoda kuti tiiparadze indi ndaichema kubva pesa apa indi ndakaita kotsi yangu ye75mm queries ndichitorequesta kuti tipei tirove Mount Darwin vakundipa futi tikuzenda tikanzi right tiri papo mamaposition ndotesta futi dzese hapana kana 1 arira tikati chibvisai tida kuona haizi firing pin titarise bhuzi harizi kurohwa nefiring pin ya hapana pangode ndekagomba tobvisa imwe futi ndizvo ndikati okay arume no problem kupistol yarirai tatonzwika mudhuze saka retreat ngatichiendai kuna chef fire vati varatidze kuti ndo zvinhu zvavatiitira izvo taenda tasvika kusendi sati changobuda tanga taamuredhasi mavo
tasvika paipai chef ivo akamira ari kuteerera kuti tichanzwa chii Mandarweni chibvira moto ndichisvika ipapo Provincial Commander akandipengera inini mwana mangu ndanga ndakatopenga kudhara vakandi ndichisvika pamberi ndichimurenga right iwewe rarapa toda kukurova watadza sei kubhomba takatarisira hatina kurara tichitarisira mabhomba yavo chef pfuti dzenyu dzamakauya nadzo hapana chinhu hadzina mafiring pin tataudzana iyoyo kana mukabvunza asitenzi wake ari papo oda ndikati aiwa inini handirowe kana padaro saizvozvo bhenda mundidzorera ngukupi kuriye inini kuti mundirovere kuti ndatadza kurova Mandarweni makore ese aya ndichirova pfuti chirudzi kana vese maprovincial commander yakauya muno ndichishanda nawo handina kubvira zvakadaro aona kuti ndatsamwawo ende ndishuwa ndanga ndakatsamwa zvokuti ipapo ndanga ndafunga umwe mwoyo kuti kana zvadaro saizvozvo uyu munhu mutengesi eshiri mutengesi munhu uyu ndopfungwa dzangu dzanga ndafunga kuti ndoridza ndoita se ndiri kufunga kudare saizvozvo kumabuda zuva kwedu takati padhuze nechirikwa ndonzi Karoyana helicopter dzauya kiti pfuti dziya dzakasina mafiring pin tisati tasvika mukembo ndanga ndata kuti chererai tichadzitora tovapa chef kuti ndozvizvi zviripo nekuti vari kudi panga paita semashura ende handina mubvira ndaita confusion muhondo seconfusion handakaita ipapo ndege idzo rabhizi manje kuti ndiprotecte chii Provincial Commander wemanje ndapinzwa rimwe futi basa apapa ndabva Pongwe ndichifamba handina chandawana chef handei kunopinda nepapa daruka Karoyana paipai chingoti daruke Karoyana dzauya ndikati cover chef takadaro kubva kuti kangoti kubva kuseni right kusvika zuva ronyura ndopadzakawanda ndege rakunondonyura tapedza paipai kwasviba takukodha masoja angu aya kuti tiperekedze tanga tisati taziva kuti Provincial Commander anoda kuenda kupi ndibva ndamubvunza inini chef right ndo zvazvinoita asi zvandakuudzai mafiring pin ndichakupai mabhets iri kuzeneya ndichakupai pfuti dzisina mafiring pin saka apa takuita zvipi kuno kumwe here tinokwanisa kutora dzimwe pfuti kubva kuchaminuka sector dzimwe tokwanisa kunotora munyombo toona kuti ipo paipai ndopadzoka shiri tanga tawirirana manje nashiri zvikanzi yano uri right ndimatauriro yako yawaita asi inini ndaona ndabvumvurudzwa nendegedzi inini ndauda kudzokera kuriye kunotora chii pfuti dzendege mandatoona kuti chef ari kunyepa ndokuti pfuti dziri pfuti dzendege takadzipiwa kudhara isi ndo magariro edu zvokubvongodzana nokumhanyisana hapana kwari kuri kuizana mabudiro aya ende zvandaifunga ndizvo chaizvo atiperekedzei chef zvikachinzi chef aiwewe chisara ngondipa masitenzi angu aya ndimwe genga rindingondiyambutsa bhodha chete rodzoka
tikati sure sezvo tine shortage of manpower. Right. Zvadaro ndakavapa 8 vakomana. Uyu ndi provincial commander. Kana mukaona mabhunu musaridza. Ini mission yandikukupai ndiokuti muyambutse border chete. Kana mambuka border wauko zvakanaka. Imimi chidzokai. Zvatichadzoka tichasangana muChiweshe. Inini ndokwandakuenda kuChiweshe. Zvokaita kumana wakaita zvakanaka nerombo rakanaka. Nezvandanga ndichifungira kuti ndichaita njodzi. Komanda akafa. Inini ndakupinda mufiring squad. Mwari wakandikomborerawo saizvozvo. Vakomana vaya vaenda vamusiya. Pane macomrades mamwe futi vakazobva ikoko vaiuya kuChiweshe panapo. Ukanzi comrade parents shiri vakaenda kunonzi kuchikoro here kupi inonzi nyika yacho iyoyo. Nemasitenzi ake. Wakazoya pa ceasefire ndo pakazouya. Vasati vauya vakomana vaenda vati tikaita varume mozoonawo sei zvinhu zvatitira provincial commander. Kuvapiwa futi sei dzisina firing pin. Tikati ameno vasi vangada kutichekeresa kare. Dera riri futi 1 dzese dzisina kurira. Chii changa chichaitika? Kwanga kuri kutaura kwedu. Asi zvakaramba zviri pamoyo pangu. Tapinda tikadzanzi dzokai udzoka sarudzai utore reinforcement. Ndo pandakazodzoka. Ndadzoka paya ndatora pandanga ndichitaura kuti 500 paya. Pandatora 500 masoja angu kuRomania kwakaenda parents shiri. Zvokuti akangorara 1 day mufront nokudzoka. Ndaenda ndasvika ndatora masoja angu. Right. Vamwe vachidzi vamwe vozopa chii ndozopa Kapenga kuPesintini sector. Saka ndakabva ndava nehoya. Ndasvika pahoya paya. Ndisati ndakamura kuti vari kuenda kuSeruku, vari kuzosara mudande, vari kuenda uku, vari kuenda kuChiweshe ndevapi. Ndisati ndadaro saizvozvo ndikaona section security password yauya. Masoja. Ndikati yanga iri kuma3. Ndikati apa vakomana tozoparadzana usiku. Tarova masoja yafa. Hapasina zvokuita. Zvakamira sei? Battle formation. Vakomana varova battle formation. Zvese ipapo. Right. Kandi anga vari ava vava nedzimota dzine muchinjikwa white. Nditarise pane motikari iripo. Nditarise pane munhu ari kurova mabhenegura. Ari kushedzera. Musaridza pfuti. Aona kumana vashuwa paka. Tata apo pane tank. Rakaita sekala yangu. Musaridze pfuti. Ndini John. Provincial logistic and supply. Ndiri pana pamusaridze pfuti. Uyai pano 1 wenyu.
leader wenyawe pano saka anga sikazivawo kuti leader wacho vanhu ava ndevapi. Ha ini ndikati kana ndikati ha ndo basa remasecurity kairi enda ubvunze basket uyo kuti umubvunze kuti akamira sei sei. Ndishuwa voice ndicomrade John but abatiwa apa takati ne 2 days radio Maputo tichiteerera tanga tine shungu yatongogara kufa kwake. Ha shamira sei pakati paso mvuya yabvaenda sikaziva vari kunzi chii ndikati kana kutocha manje ka iwe enda unomutaurira kuti takutoridza sikazi aiwanzi comrade Nhongo vari muHarare wese utungamiriri uri muHarare. Mudane yauye chete ndikuti nyaya ipere panapa tikutora nguva ndege dzinouya panapa apo timu iyo yanga yakakwana malanza mabhazuka tanga tinayo akauya comrade John zvikadzi aiwa uya utaure paredhiyo utaure nani nashefu ari kuHarare kanongwa handina kusungwa here redhiyo ndotaura navo ndiyo yatonzi Alpha iyoyo vanhu vese ivavo ngavachitokemba ipapo right takuto helicopter iri kuuyapo manje manje nditi nini tapatapa masoja pa500 patara apa padhuze apa battle formation takatakomba ndoisa password shuwa nguva diriki helicopter yauya garai muno chikafu makupiwa moja chichi isi takati nezvedu zvekutakura mumasaga izvi netumapoto tagara ndo Alpha yakazonditeera iBravo Bravo iri kumabvazuva uko ndokugara paya kusvikira ndakuuya pana member high command futi right kutaura kwandichaita ndichamufunga ndapamberi ndadzoka muchiwedzi Mhaka comrade Mhaka vauya ndondanga ndakushanda nawo paya ndo nyaya iripo masectoral commander vavapo madc tose tavapo right takutakura ndauya kutakura vanhu famba tiri mundege takutakura tichitaura kuti comrade pauri ipapo umire kana kuti uende padhuze necamp yemapurisa ndo zvatiri tombodzapo kuti varipo todzika ndege moya toenda tochaya aya maformal audition vanga vari maradio communication vanga vakutibetserawo takuya nemotokari takuisa mumapuma mota kwakuunganidza papi paHoya assembly point taunganidza paHoya assembly point kwanzi kune musangano mahuhwe meeting nemamonitoring forces vaya nesu tasangana nemazebra comrade Mhaka kubva nditi nini handi bva tasvika kuya ndo pandakatanga kuona comrade Shiri tiripo inini hana kupinda mukati ndanga ndine masoja angu ndiri kunze tikaona comrade Shiri vauya kupaka motikari apa vakupinda sarudzai uri right here ndikati varume nyaya yemafiring pin yangu tiri kuiziva here ndikati okay
Tiri right chef zvikanzi alright regai ndipinde umu. Vapinda. Vapedza takudzoka. Tine varungu vedu vaiyo ku Alpha. Tachitsika chimabhera chedu. Mhaka akabuda mazino anoita 4 up front. Inini ndakangotakurwa kubva ndaiswa mumuti unonzi Mupangara unomwinzwa uya. Ndakangotakurwa kubva ndaiswa imomo. Assistant wangu akanodonhera murukova. Ndandine 2 masitsenze inini vandaifamba navo ndaifamba ne4. 2 mumwe adonhawo kumwe adonhera murukova. 1 anonzi murungu akadimuka gumbo neapa. Smoky ainzi Smoky dimuka gumbo neapa. Adimuka gumbo right. Lucky radio aina mbobatiwa chini. Wangu inini member high command yaradidza kufa kana kufenda. Avo varungu vakubatana nevarungu vamwewo. Inini ndakubatanawo nechi wekwangu kuita first aid. Comrade. Chichi kuzopa paya. Tikati mukaya hapana zvaitika. Chichi kuda kusimbisana. Varungu vaya ndo vakatsha radio. Kwatabva. Kwabva kwaimwe mota. Ikoko. Comrade makavadi. Vatukusena. Ini ndakatora nguva kubva mumupangara muya. Kuti ndiburuke. Kuti mupangara chonga wakadai. Uri mudhuze nechi neroad. Asi ndakamuka ndaparewa bhatiri riya ndorakazobora hembe dzangu dzese. Ndizvozvo helicopter bva yauya kubva yatakura Smoky. Yamutakura Smoky nememba yangu high command kubva vaenda. Inini bandaiswa bandadzokera kukambo. Svika kukambo ndikati vakomana zvinhu zvakaoma. Ndio pfumvu yataka zvikanzi tazvinzwa kuti matsikalo eni maenda. Tikati ichokwadi. Motokari beyond repair. Asi Morgan Maka member high command handifungi kuti anofa. Ndinochokwadi kuti paarovera ndo paarovera mazino. 4 mazino yake apa hapana. Asi mukano makazara ropa. Asi taedza kuti bvisa ropa riya kuitira kuti rikazomuvhara apa. Takunotaura na anga ari sectoral commander wangu ndigunja murira zvakare. Ndiye vandakuripotera nyaya yangu. Right. Zvabva ipapo zvikanzi pari right. Hapana kuipa. Tagara pakembi iya. Tagara. Yauya message kubva kuHarare na general. Sarudza ingaende anonotora mission yakapiwa comrade Mujamba kana kuti Joseph Kumalo. Member high command futi. Mumtore sarudza anonobvisa zvombo zvese zvanga akaisa mubhodha. Kana muno message yauya, motikari yauya, ndananga pamukumbura. Ndasvika pamukumbura paya. Right. Taura namakamarada sevanondiziva Lucky. Makamarada aya ndambotaura vaizana nene. No arume ndozviripo zvakamira zvakadai. Toda sombo zvikanzi aiwa sombo yamutora. Takaita 4 months ndichioperator. Ndakatononoka kuenda kuintegration. Ndiyambuka Mozambique. Right. Kubva apa
kunonosvika Choko, Zhento, Chikombedzi, Deveteve. Ndikatakura zvombo zvese ndikauya nazvo tikauya nazvo tikaisa muHarare. Asi ndakaita 4 months. Ndakuenda kuchikoro chehondo paGweru. Zvikanzi aiwa mbomusiyai ngauye kuno kuPG. Saka ine handiziri kuziva kuti ndozvipi zviripo. Apa nemaonero andakaita pakauya Samora Machel aibvunza isu kuti zvakamira sei. Saka munhu aiziva nezvangu kuti ndiri kamaradha ndiJoseph Khumalo. Ndiye only member yeHigh Command aiziva nokuti changa chichinyavada tanga singagoni kutaurira munhu wese. Taitaurira pasi kana zvese zvokunzi chii ivi zvino zvandazotaura manje mapepa acho aripo yandakatora kuZANU-PF. Right, confirmation letter kuti ndidi ndiendewo. Inyaya yekustroka kwandakaita dai ndakatoenda ndikatora ndakadzi paMozambique embassy ndatora chitupa chekuMozambique. Kana waya nacho zvese ndakavapa vanhu vandairwa navo zvese zviri papo. Right, handina kuzokwanisa kuzoenda. Ndikutotanga kutofamba izvizvi. Ndakastroka the whole body kana kufamba pano ndipane bhara ndakasingagoni. Right, saka zvabva ipo paya kubva vati chienda kuGweru. Ndikaenda kuGweru ndikabuda ndiri first lieutenant. Ndadzoka paya ndanga ndaipapa paState House. Zvimwe zvacho top secret. Zvinotonetsa kutaura. Ndiri ipapo ndaona Chief Khumalo waiva apo futi. Tatese paState House. Right. Pane pandiroda kuti pandisiye pari important. Ndichanyatsodzisisa pamberi ipapo. Saka ndamira kudaro saizvozvo ndakazonochinjwa futi kubva paipa tanga ri attachment. Takuenda kuPeople's Militia. Tina Deputy Minister William Ndangana. Kubva taenda tafoma People's Militia paramilitary. Maprovince ese. Iyi ndiri kubva ndaiswa Matabeleland South and North. Ndiri kuGuyu. Zvanetsanetsawo ikoko futi pasina rugare rwakasimba. Pandazoona kuti no, nyaya yechikoro icho chirikundivhiringidza inyaya yokuti bhuku harina kupinda mumusoro. Kubva ndano corresponder ACC, African Correspondence College iri kuSouth Africa. Kubva ndacorresponda kubva grade 5, 6, 7. Zvanga zvakundiremera. But I apply to Army School of Education, 2 Brigade. Bandagara, Chikoro 2 Brigade, kusvikira ndanyora form 4 yangu. Munhu aindisunda to Joseph Khumalo, enda kuchikoro. Enda kuchikoro. Kusvikira ndaita form 4 yangu. Ndiripo paya.
Fandazoritaya.
taitara mumakomo mumakomo yehondo aivakaimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taitara mumakomo mumakomo yehondo aivakaimanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aivakaimanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.